Mhuri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare nhasi unoyu pano paMbire TV patinokupai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nhasi unoyu 24 December 2025 izuva guru apo vanhu vakawanda vanoita gadziriro dzekupedzisira kugadzirira zororo rekisimusi. Asi zuva irori nguva yatiri iyi mwaka watiri iwoyu ndo unoitikawo zvakawanda dzimwe nguva kuburikidza neexcitement, kufarisa chaiko kunogona kutisvitsa panguva yakaoma, kunogona kutisvitsa panjodzi. Kutyaira takadhakwa ndo dzimwe honzero dzinokonzera kuti tigume tarasikirwa neupenyu, tigume takuvara, vamwe tinoguma tarwiswa tarwa munzvimbo dzekutandarira. Asi zvakakosha kuti tigone kuzviremekedza, tigone kuzvibata kuitira kuti gore ratosarirwa nemazuva mashomanana kuti ripere. Zvakakosha kuti ripere zvakanaka usina mbonje, usina hama yako yarasika nekuda kwekufarisa. Nyaya yatakabata panapa mhuri yeZimbabwe inyaya yezviri kuitika mubato reZANU-PF. Tose tinoziva kana kuti tiri kunzwa nyaya yekuti mune makakatanwa aya haasi pakati paVice President Mohadi, asi kuti ari pakati pavaMunangagwa naVice President Chiwenga. Izvo zvinoonekwa nemaitiro avakuitwa nemutungamiriri wenyika pari zvino. Asi varume ava pavakatanga kubva gore ra2017 pakatungamirirwa Operation Restore Legacy naVice President Chiwenga. Panguva iye vaChiwenga vakanga vari mukuru wemauto eZimbabwe Defence Forces. Vanonzi ivo kuburikidza neshoko rakabuda kuZDF rakanga riri rekuti tiri kutageta vanhu vashomanana vakakomberedza mutungamiriri wenyika, avo vari kukumba mari, vari kukumba zviwanikwa, asi vanhu vazhinji vachitamba nhamo. Izvo zvakaita kuti pane imwe nguva nyika inge ichitakura dzama remari kuenda kundotenga rofu rechingwa. Mauto eZimbabwe Defence Forces akava nemuono wekuti izvi zviri kukonzerwa nevamwe vanhu vashomanana. Zvinhu zvimwe chete zvatiri kuona kuti zviri kuramba zvichienderera mberi zvakabvisirwa vaMugabe ndizvo zvimwe chete zvatiri kuramba tichiona zvichiitika munyika yeZimbabwe. Naizvozvo nezuro pana maappointments akaitika kudelegetwa kwakaitwa acting president navaMunangagwa, sezvo vatanga zororo ravo ravanotora kamwe chete pagore. Pari kutaridza ipo kuti vaMunangagwa vapa mazuva akawanda kuna Vice President Mohadi. VaMohadi avo vari kutaurwa nevanhu vakawanda kuti utano hwavo hausi kuita, hazvikodzere kuti vange vachitora chigaro chinorema kudaro kwenguva refu. VaMunangagwa vakapawo vaChiwenga mazuva 13 ekusara vakasanobata chigaro chemutungamiriri wenyika. Izvo zvaonekwa nevamwe vanhu kuti zvakaitwa deliberately nenyaya yekuda kuzvidza kana kuti kudzikisira Vice President Chiwenga. Zvataurwavo naWopo Ching'ono maererano nenyaya imwe chete iyoyo, ari kuti Wopo Ching'ono ari kuti pari zvino hapasisina mukana wavaChiwenga wekuti vacharikavha kana kuti vachatungamirira nyika yeZimbabwe, nekuti vaneutralizwa. VaMunangagwa vava kuita madiro, vava kuita zvavanoda kana vachidelegeta mabasa kuvatevedzeri vavo vari kutaridza kuti vava kutsigira kana kuti vava kutrusta zvakanyanya
Vice President Kembo Mohadi. VaMohadi vanotaurwa ivo kuti vakaisa chikumbiro kare chekuti vari kuda kuenda kumudyandegere. Saizvozvo kuna vaMunangagwa haisi threat, havangava nepfungwa dzekubvuta masimba kana ivo vasipo muhofisi. Chimwe chashamisavo ndechekuti sezvavakaita gore rapera, vaMunangagwa vari kuti vachapedza nguva yavo yepazororo iri vari munyika yeZimbabwe. Kazhinji taiziva isusu kuti vaRobert Mugabe pavaitora zororo vaindopedza vari kuSingapore, vaindopedza vari kunze kwenyika. Asi mumakore maviri adarika aya, kusanganisira negore rino, vaMunangagwa vari kupedza zororo ravo vari muZimbabwe. Pane imwe nguva vanotozombodzoka muhofisi sekutaura kwavo kuti apo neapo kana paita maissues ari kuda mutungamiriri wenyika, ndinogona kudzoka muhofisi. Izvi zviri kutaurwa nenyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika kuti chinangwa chacho ndechekuti vari kuziva kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, chero nguva vanogona kusandukirwa. Saka vari kuda kuramba vari munyika mavanoramba vachimonita situation, vachiwana mabriefings kubva kuvakuru vemastate security apparatus emunyika yeZimbabwe, kuitira kuti vange vachiziva kuti nderipi dende, ndezvipi zviri kufungwa, ndezvipi zviri kurongwa, kuitira kuti kana vaine macounter measures vanokwanisa kunge vachimaita. Ndo zviri kutaurwavo nedzimwe nyanzvi dzinozeya nyaya dzezvematongerwo enyika maererano nemamiriro akaita zvino mubato reZANU-PF pari zvino. Panguva yeOperation Restore Legacy kusvika pakazoitwa sarudzo dzegore ra2018, pakutanga zvaitaridza kuti varume vaviri ava vari kudyidzana zvakanaka, vari kufambidzana zvakanaka. Asi zvava kutaridza kuti mumakore maviri matatu aya, vaMunangagwa havasisina chivimbo nemumwe wavo akavabatsira kuti vange vari pachigaro ichi. Izvo zvava kuita kuti vafunge kuti kana ivo vaenda kumudyandegere, ndiani achasara aripo. Izvo zvakonzera kuti pataurwe nyaya yakuda kwashe Tagwirei. Tagwirei uyo akonzeresa kuti pange pachifungwa nyaya yekuextendwa kwetemu yavaEmmerson Mnangagwa yekumisa sarudzo dzegore ra2028 kuti dzizoitwe mugore ra2030 kana 2035 sekutaurwa nekutenderera kunoita mazwi. Naizvozvo bato reZANU-PF riri kuda kudhisiva ruzhinji rwenyika yeZimbabwe nekuti pakutaurwa vari kuziva kuti veruzhinji havasi kuzombofa vakasapota nyaya yetenya extension yavaEmmerson Mnangagwa. Naizvozvo bato reZANU-PF riri kuedza matricks akasiyana-siyana ekuda kuti vange vachiavoida kuitwa kwereferendamu, kuti veruzhinji vavote vachitsigira kana kupikisa agenda ye2030. Asi bato reZANU-PF riri kuziva kuti veruzhinji havasi kuzombofa vakazvifarira. Izvo zvaita kuti vange vachishandidzana nana muzvinafundo Jonathan Moyo, Glenn Mupani nedzimwe nyanzvi dzezvebumbiro remutemo kutsvaka nzira dzekutrika ruzhinji rwenyika yeZimbabwe kuti pange pasaitwe referendum, asi kuti vadrafte amendment yemutemo pasection inolimita mutungamiriri wenyika to 2 terms. Vari kuda kuamenda ipapo, asi amendment iyoyo inotaurwa kuti current president habenefite, asi anozotevera ndiye anobenefita. Naizvozvo bato reZANU-PF riri kuda kuti ringe richimanikidzira kuti current president abenefite
kana pakaitika amendment inova iri kutaurwa kuti iri kuda kuitwa kuburikidza nedare reparamende. Dare reparamende pari zvino harina opposition yakasimba. Kune vamiririri kubva kubato reCitizens Coalition for Change, avo vazhinji vavo vari kuziva kuti kana pakaitwa sarudzo gore ra2028 vazhinji vanogona kudyiwa, sezvo veruzhinji vakaona kuti havana chido neruzhinji, sezvo vaNelson Chamisa pavakasiya kutungamirira bato iri vakataura vakati mamembers anofanirwavo kurizaina, asi vamwe vavo vakaramba vari mudare iri, zvichitaurwa kunzi vamwe vakatobhadharwa vakapiwa mari kuti varambe vari mudare reparamende, varambe vachitsigira bato reZANU-PF. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe, tichitaura nyaya yemakakatanwa aripo pakati paVice President Chiwenga navaMnangagwa. Gore rapera vaChiwenga vakapiwa svondo 2 dzekuva mubati wechigaro chemutungamiriri wenyika. VaMohadi vakapiwa 23 days, zvimwe chete zvadzokorodza gore rino. Apo vanhu vakawanda vava nemubvunzo kuti varume ava vakatadzirana chii, asi nyaya huru iri kutaurwa ndeyekunzi paita vanhu vakafanana nevanhu vaiva panguva yavaRobert Mugabe vaikanganisa kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka munyika. Panguva iyi yavaRobert Mugabe pakanga painana Sevia Kasukuwere, Walter Muzembe, Patrick Zhuwavo nevamwe vakawanda. Pari zvino pava kutaurwa kunzi pane vamwe varipo vakaita sana Wicknell Chivayo, vana Scott Sakupwanya, kuda kwaShetagwirei, Dailesh Nguwaya, avo vakanzi naVice President Chiwenga vanofanirwa kusungwa, zvakazokonzera kuti vaMnangagwa vatadze kuenda kumusangano weUnited Nations General Assembly, sezvo Vice President vanonzi vakanga vainstructor mapurisa pamwe chete neveZimbabwe Anti-Corruption Commission kuti vaferefete varume ivavava vanozivikanwa nekuti zvigananda. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nenguva yenyu yamatora kuva nesu pano paMbire TV. Kune vashanya kekutanga musakanganwa kutsigira channel ino kuburikidza nekusubscribe, kuitira kuti poga poga patinoenda navo munoita vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.